We bless your name, Lord. Thank you, Jesus. Manero anotaka mira takadai. Mukana wangu wakanaka kundisira mkana uno wese. Kuti nchiyelele sisikhathi. Unemuranda wamngari akarongedzerwa nyasha. Akarongedzerwa zvipo zvizhinji namngari. Rega inditenda mngari tichisiya mkana uno kuna Apostle Parisa. Wachira kuzotora mkana uno. Let us celebrate the name of God in the name of Jesus. Muzita la Jesu. Muzita la Jesu. Tinotenda Mwari zvikuru tigare pasi mazvita. Natabati ndawo zetu. Regai dukwase cheche stara mambo Jesu. Amen. Vari kufara amen. Vatokoza amen. Tinotenda Mwari zvikuru nekuda kwenyasha. Bonkulungu akuru ninayomusa. Sekutisanganisa zvakare. Zokuhlanganisa njalo. Ndoza last year tatiri pano zvakare. Lafika njalo. But Mwari vari kungotichengeta. Kurumba nekutipa mukana. Nokusinga izithuba. Tada ndiverenge shoko raMwari kubva bhuku yaMark chapter 10. Sizabala ebhuku kaMark chapter 10 from verse 46. From verse 46. Mark 10 from verse 46. Mark 10 from verse 46. Ndichaverenga. Kuzobalwa ngapha. Ndovuga iscripture yatinoziva tese vazhinji. Iscripture siyijayele sonke thina abanengi. Jesus and his disciples went to Jericho. And as they were leaving, they were followed by a large crowd. A blind beggar by the name of Bartimaeus, son of Timaeus, was sitting beside the road. When he heard that it was Jesus from Nazareth, he shouted, "Jesus, son of David, have pity on me." Many people told him to stop, but he shouted even louder, "Son of David, have pity on me." Jesus stopped and said, "Call him over." They called out to the blind man and said, Don't be afraid. Come on, he is calling you." The man threw off his cloak as he jumped up and ran to Jesus. Jesus asked him, "What do you want me to do for you?" The blind man answered, "Master, I want to see." Jesus told him, "You may go. Your eyes are healed because of your faith." Straight away the man could see, and he went down the road with Jesus. Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Amen. Ndauya kuzodena mumwe munhu kuti ave nenharo. Ndizokala mumuntu kuti ave nenkani. Kune zvinhu muupenyu zvinoda nharo. Kwezitepinene zifuna inkani. Pane nguva yekuti munhu unonyarara. Pesika sokuti umuntu yathula. Kwete nekuti munhu akanyarara. Hachi ukuthi umuntu athuleyo. Asi kuti kune masituations ari kumunyararidza. Kodwa kune zimo ezimthulisayo. Iye wakaipa achitoziva hake. Omuve wazi yena. Kuti kana munhu asiri kutaura. Umuntu engakhulumi. Pane zvinhu zvisingaitike muupenyu hwake. Kune zinto ezingenzakali empilweni yakhe. Pane munhu anofanirwa kutaura maneno anhasi. Lokho kumele khulume ngale ntambama. Nhau yaBhartimaeus inondibata pakudai. Indaba kaBhartimaeus imbabha kanje. Ari kuda kuona. Ufuna kubona. Murume akura zvokuti waitofamba achinogara panzvimbo paaigara. Indoda enkulu kuti waihamba esahlala pahlala khona. Kureva kuti aishanda nemeso evamwe. Kuti waisebenza ngameso abanye. But this time paanzwa kuti uyu ndiJesu. Echiza kuti lo muJesu. Haachada help seyaanopiwa nevanhu. Kasafuna usizo njalo laliphiwa ngabantu. Nokuti vanhu vaimubata ruoko. Abantu vaimbamba isandla. Vomuendesa kwaanofanirwa kuenda. Rephansi lapho kumele khona. Ati paanzwa kuti uyu ndiJesu. Echiza lo muJesu. Haatarisire kubatwa ruoko. Akutarisirwa kuti achifamba wachiona. Ekhangela ukuthi layihambe bona. So kana munhu wakatenda muna Kristu. Umuntu ngakhona kuKristu. Panofanirwa kuva ne-shift or a difference. Kumele kube namahluko kumbe shift. Ana Peter vaiva varedzi vehoyo. AbaPeter bengabagoli benhlanzi. Vaiti vakabata hoyo vaitengesawo zviwanira mari. Varuti vabenhlanzi bethengisa. Asi musi wakafamba naJesu. Ngendlela ihamba noJesu. Paakudiwa mutero wetemberi. Sokufuneka nomthelo wethempelini. Akanzi naJesu enda undobata hove. Kodwa muJesu angobamba inhlanzi. Kwete kuti ugotengesa. Hathi ukuthi uthengise. Asi kuti uyivule mkanwa mayo. Kodwa ukuthi ivule emntonyeni yawo. Kuda kuti kana waneni naso nami. Pane patinofanirwa kujamba manje. Ufuna kumesheke. Pane process dzatinofanirwa kuita skip. Kumele kule process tine difference yatinofanirwa kuona. Kunomahluko kumele siwubone.
Right vakabata hove tengesa. But aina Jesu akabata hove inobhadhara. Mwari ngaakupe imwe nzira inotaridza kuti wana Mwari anoita zvinhu. So Bhatimeo ari kudawo maziso nokuti amboshanda nemaziso evamwe. Ziriko nyasha zvechokwadi zekuti unoona vanhu vanokuitira zvinhu. But there is another dimension of grace yekuti unowanirwa nyasha dzekuitawo zvinhu uriwe. Ziriko nyasha dzekumbobatsirwa, but kune nyasha dzekuti iwewo uchava mubatsiri. Vauya kuzotaura kuti munhu ngaaite nharo kuti ndakatsirwa kwenguva refu, but Mwari simupai chero ndakuda kuva vanobatsirawo vamwe. So Bhatimeo hachada kubatwa ruoko, akuti kana ndakuzoda ndakuda kubatawo vamwe. Chandakuda pano ndipeiwo maziso angu. Munhu ngaazive kuti ane zvinonzi zvake muna Kristu. Pane nguva yekuti vakawanirwa nyasha vari muEgypt vana veIsraeri, vakagariswa muGosheni. But that was not the end. Nokuti there is a place inonzi Canaan. Goshen chainonetsera is still inside Egypt. Saka Mwari ari kuti handidi kukuropafadza uri nhapwa mukati mezvinhu zvevanhu. Ndakuda kuti uve nepanonzi pako, kuve nenzvimbo inonzi yako. So muna Mwari zvirimo. Unotanga uri paGoshen level wozoenda paCanaan level. But kana wakuenda Canaan kune zvine nharo, nokuti muGosheni munoenjoya muri muEgypt. Farao achiziva kuti you are still around. But kana Mwari vakukuendesa Canaan, kune mhepo dzinosimuka. But ndauya kuzodemba munhu manera nhasi. Ndakuda mutendane nharo. Anoti handidi kuperekedzwa, ndakuda kuenda ndega. Handichada kupiwa lift, ndada kudhiraivha inonzi yangu. Handichada kurojeswa, ndakuda kuvaka inonzi yangu. Nokuti kune Mwari anozvigona. From Goshen to Canaan level, ziriko nyasha dzinokumuvha. So Bhatimeo anzwa kuti Jesu ari kupfuura. Nokunzwa kuti ari kuuya kwauri. Anzwa kuti Jesu ari kupfuura. Pana riverenga rati iro. Jesu waibuda, he was living. Waitobuda muJeriko. Kurati ane nguva yaakapinda. ZvaBhatimeo hazvina kuita. But zvaakuita nguva yaakubuda. Tichitobuda mugore irori. Mwari ngaakupe last minute miracle. Mwari ngaakupe last minute blessing. Yokuti mwedzi yafamba yawanda, wasara neumwe chete. But he is the same yesterday, today and forever. Ngakwanire nyasha sedzaBhatimeo kuti angapinda hake muJeriko. Hapana chakaitika kuna Bhatimeo. But Bible rati as he was living. Ugone kubuda mugore usina munana wako. Ndakuda mutendane nharo. Anoti Mwari mukupera kwerino gore munaziva mashoma asara. Ndakudawo zvinonzi zvangu. Ndakudawo panonzi pangu. Ndakuda kubata zvinonzi zvangu. Bible rati Jesu waibuda. So pane nguva yekuti tiri kubuda mugore. Iwe watorizaina kudhara. Dhari inonofunga harisi rangu. Mwedzi yese yapera. Tatoo muna December. Mwari haamuvhwe nemazuva. Mwari anomuvhwa nekutenda. Mumazuva mashoma asara, mulast minute yasara, ndiri kuona Bhatimeo achishunura. Jesu ari kubuda muJeriko. Ndinoziva kuti paakapinda ane zvaakaita naZakeo. But yaZakeo ngaiperere kuna Zakeo. Tiri kuda inoitwa kana Jesu akubuda. Kune vakaitirwawo gore richitanga, unoda kuda Mwari anoita gore richipera. Kune vakaitirwa gore riri pakati, ndakuda Mwari anoita gore rakupera. So Bible rati as he was living, ari mukubuda, aiterwa nevanhu vakawanda. Bhatimeo ndofunga wakanzwa noise, akabvunza kuti ko chii chiri kuitika panapa. Akati Jesu weNazareta ari kupfuura.
He began to cry out. wakadisuka Wakatanga kudanidzira. wakasukumemezera Ndokubva paita vanhu kwavana vanye vasingafare avamatokoziro kana wakutaura umatukuruma kana wakuchema kuna Mwari wako. Kune vanhu vasingafare kana wakudanidzira kuna Mwari wako. Kune vanhu vasiri kuzofara vati vauya kuzopa nharo mumwe munhu. Continue to cry out loud. Usanyararidzwe neCovid, usanyararidzwe neeconomy. Continue to cry out. Musizeni yatiri yakaoma kudai vati viye wakadanidzira vanhu vakauya kwaari vakaedza kumunyararidza vati iye ndokubva aziva handisi kuchema kumunhu ndiri kuchema kuna Mwari. Saka kana vanyika vanoizi kwavari, I will continue to cry out loud. Ekandimotikambisha Bible rati vakamuudza vachiti Jesu weNazareta ari kupfuura. Ndo identity yavakamupa, Jesus of Nazareth. But iye pakushedzera haati Jesu weNazareta, anoti mwanakomana waDhavhidhi. But ari kudresa with kingdom understanding, nokuti kana ari David ndiye mambo, saka Jesu mwanakomana waDhavhidhi kureva kuti iye ari kuadresa neunderstanding yekingdom, nokuti vamwe vari kuti ndi Jesu weNazareta ari kupfuura nemuJeriko. So kana ari weNazareta anogona kusaita zvinhu muJeriko, but kana ari weumambo hwaDhavhidhi anoita kuNazareta kana kuBheterehema. But niwo akava nekuziva kweumambo. Takuda vatendi vane maziviro avanoziva nawo Mwari kuti wenga kuBulawayo, wenga muAfrica, muZimbabwe, he can do many things. He can do greater things. Pane vatendere panapa vanomuziva seMwari weumambo, nokuti ndikuparidza kingdom yaJehovha ine simba kudarika makingdoms epanyika. Vamwe vakamuti ndiJesu weNazareta, talking about a place, but iye paanoti son of David ari kutaura usha hunotonga panzvimbo yekuti akava nekuziva kwakasiyana nevanhu vamutsanangurira. Ndakuda munhu anoti kana akura pakunzwa anonzwa umambo hwaMwari, nokuti zvanzi ndiJesu weNazareta. Akati handikope matsananguriro enyu, nokuti handimuzive nemaziviro enyu. Ndakuda munhu anoziva Mwari nemamwe maziviro. Vamwe vandamuziva achiita zvinhu kune vamwe vanhu, but ndinoziva anosimudza marombe kubva muguruva. Mune mamwe maziviro andinomuita kuti even ndiri ndofa ndinovakaimba, ndane maziviro andinomuita even ndine matambudziko andinawo but anopfuura. Ndane mamwe maziviro andinomuita vangamuziva saJesu weNazareta. Uye anoti aiwa son of David, kureva kuti ndine level of knowledge yandinayo. Dambudziko nderekuti une maziviro awakaudzwa nevamwe. Ini ndani maziviro andinomuita. Ane tsika yekuti kana uri rombeso anonzwa manyawi newe, nokuti akatoti ndinoda kuasimudza marombe enyu. Saka kana vanhu vakanditi nyarara uri rombe, nyarara una hama, he sticks closer than a brother. So ndine mamwe maziviro andinomuita ekuti kana ndikashaya munhu anomira neni, iye anoti my hand is not shorter. Haana kuti ruoko rwabamunini wako, haana kuti ruoko rwasekuru wako, anoti my hand is not shorter. So ndinomuziva achiita zvinhu kana hama dzangu dzikaregedza, ndinomuziva achiita zvinhu kana sekuru vangu vakaregedza. Kana nyika ikaramba kumira neni, kana economy ikasamira pabasa rangu, ndinoziva Mwari anoti my hand is not short. Ukati chasta maziviro haunyararidzwe nevanhu vane kuziva kuri lo. So zvanzi iye wakakontinya kushedzera. Kuti chaari kutanga kuita pano kuita nharo nevanhu, kuti aiwa kana mukandinyararidza ndiri kuda kuti iye asvike paanodayira. So Bible wakakontinya, he cried out more, son of David, have mercy on me. Bible wrote and Jesus stopped. Remember he's blind.
asikuona kuti Jesu amira. Karotu Jesu. Pani mwe level so. So usingaona kuti Mwari watomira munyaya yako. Wakachema Mwari ndokubva vamira musituation yemba yako. But nekuti auone mazhinji. Unenge uchiramba uchingodemba so. Iyo Mwari nyaya dzako ndodzakatomirira panapa. Tine vanhu vasati vakuona zvemweya. Zvekuti situation yako itokwadi usati wakuona. But Mwari vamira munyaya yako. Usati wakuona muchato wacho. But Mwari vamira paisi muchato. Usati wakuona stand yacho. But Mwari vamira paisi pemastenda. Usati waona motora yacho. But Mwari vamira munyaya iyoyo. So but niya hasi kuona. But kuna Mwari ari kumuona. Kuna Jesu amira. Bible yake in Jesus stop. Jesu hama. Ndokubva atuma vanhu. Watuma vantu. Jesu ndokubva atuma vanhu. Jesu watuma vantu. Haana kuuya ari iye. Kauya nehuye. Akatuma vanhu. Watuma vantu. Iye musaziva kuti vanhu vanombotumwa. Unoramba uchida kunetsana naye iye akutodhila nevamwe vanhu varikufanira kunge vachitaura newe. Saka vanhu vakatumwa vakaenda kwaari. But the same people ndo vambomunyararidza. But Jesu ane vhangeri raavapa this time. Ndokubva anzi nyarara. But paaramba achidanidzira vanhu vatumwa back kwaari. Cheer up. Fara. He's calling you. Munhu ari kunzi Fara uyo haasati akuona chinofadza kuona kana uri bofu. There's a dimension of faith. Yekuti unotanga kufara iwe usati wapromotwa manje. Unotanga kufara ivacho asati yavako. Inhau yekuti unouziva kuti ari munyaya dzangu Mwari. Akutodhira nenyaya dzangu. So haana kutanga anziona wozofara. Chatanga ndechekufara kuti munhu agone kuzoona. Amen. Wandiri kutaura naye. The joy of the Lord is our strength. Pane wandiri kuzotaura naye manhero nhasi kuti zvanzi naJehovha fara. Ikonomi yakadai zvinhu zvakamira kudaro. Chaakukupa mufaro kuziva kuti iye akamira musituation yangu. Iye amira kugadzirisa nyaya dzangu. So vanhu vaenda nevhangeri kuna Bhatimiyo vari kutaura mufaro. But chinofadza kuti bofu rione. But ivhangeri rekwaJesu manje chaakutanga kufara kumunhu asiri kuona. Achifarirei kuudzwa kunzi ari kukudana. Ukaziva kuti anewe ari kutaura newe ngazvikupe mufaro nokuti haakusiye wakadaro. Kana atarisa situation yako haaisiye akadaro. So don't cheer up. Father, he is calling you. Zanzi iye wakabvisa bhachi rake. Wakabvisa bhachi rake. Iri hasi vhangeri raudzwe. Raudzwa nderekufara bedzi. But pano Bible ruti he took off his cloak. Kuda kuti ane chaari kunzwisisa. Mukurarama kwavo vanhu ava mazuva acho. Kana munhu ari bofu ane mapfekero aita for people to notice him. So the jacket raanga akapfeka it has to do with blindness. Unoziva here kuti kana waine dambudziko une zvaunopfekedzwa zvokuti zvinotoda wega kuzvibvisa. Nokuti kana usina kufunda unopfekedzwa message mupfungwa wako yekuti hakuna kwauchaenda. Panipo majaketi atakapfeka unofanirwa kubvisa kukatamura wega. Kana wakuziva ndinonamata Mwari mupenyu bvisa pfungwa yekuti handina kwandinoenda. Itina Jesu ndinoenda kure. Pane murume akapfeka emanto ejaketi raakapfekedzwa nokuti ibofu. But nyangwe ari bofu vanzwa kuti Jesu ari kumudana. Ane mabhachi anoziva kuti haadiwe kana waakushedzwa. Majaketi haasi kuramba wakapfeka kana waakunamata Mwari. Kana Mwari vakutaura newe type yemabhachi haapfeke. Bhachi randiri kutaura kind of mentality nemunhu. Tine munhu ane mamwe mafungiro ekunyika iye amuna Mwari. Shoko richiti kana munhu ava munashe anga chisikwa chicha. But munhu ari kuya akapfeka cloak emanto yeblindness. Akapfeka bhachi rekumba kwavo iye akutaura naJesu wekudenga. So haana kuudzwa kuti bvisa bhachi ari kukudana. But ega akazviziva kuti kana andidana kana akutaura
akike ibvise. Pfungwa inoti kana muri muCovid hapana chinobuda ibvise. Nokuti iya na time yaanonzi ari yaanonyatso all the times God is good. Ita pfungwa yekuti zvakaoma zvakadaro. Kudenga kuna Mwari unoita zvishamiso. Zvichirema zvakaoma zvakadaro. Kuna Mwari unoita zvinoshamisa. Pane bhachi rinoda kubviswa. Pane mentality inoda kukatanurwa. Nokuti tine pfungwa dzatakapfekedzwa nekuda kwezvimasituation atinosangana nawo. So healing haina kuuya kusvika munhu atanga nekubvisa bhachi rake. Nokuti ukaramba une bhachi rekupofu, iwe wakupiwa meso, uchaita challenge 1. Unenge une mentality yebofu, iwe uri munhu anoona. Mentality iyo iri kwemuvanhu. Kana zvinhu zvikamitira zvakanaka, kana mukatomuremekedza kuti ayo kana makachena kana, unotonzwa iye achipikisa. Kuti abherera sikana ibherera. Makatenga kupi? But you can't go down with Fumura. Hakoni kugamuchira kuti wakachena. Iye akatuchena. Ibhachi repoverty. Rakapfekwa mumainjo. Raanogara achingozviudza so. Kuti kana chakanaka chikaitika pandiri, I must tell the world kuti pane zvisiri right checks. Murume anonzi Lazaro achibuda muguva, instruction yaKristu ndeyekuti abviswe nhumbi dzemuguva nokuti akafamba ine mafungiro ezvakafa, iye ari mupenyu, hapana chipenyu chaachaita. Bhabha rinoti munhu sezvaanofunga ndo zvaanova. Zvorati the power of mind ikasagadziriswa. So bhachi raBhatimiyo ringangodaro riri bhachi rerudzi, bhachi rekumadzinza, kuti kweda atidaro. Kweda hakuna anozvigona izvi, kweda hakuna akamboachivha kusvika. So Mwari vakada kukuitira chakubloga hasi Satani, uri kunonoka kubvisa bhachi. Murume uyu haana kuparidzirwa kuti bvisa bhachi, but ega maari makava nekuziva. Blind Bartimaeus murume ari mature spiritually. Nokuti chakamupa kuita nharo, ukanzi nyarara, iye asiri kuona. Nokuti ukanzi nyarara unogona kufunza kuti ndiye adaro, because hausizoona kutaura. But iye akaziva kuti haasiriye. Anoziva sei kuti haasiriye Jesu? Nokuti tine vanhu vasati vakura zvokuti vanopindurwa neasiri Mwari, vonzwa sekunge ndiMwari. Vanhu vanopindura, Satani anopindura, situation dzinopindura. Taakuda vanhu vakura vakuziva kuti uyu haasi Mwari. Don't answer yauya in time. Just imagine wangoti mwanakomana waDhavhidhi ndinzwi reyongoni pouya izwi rekuti nyarara. Answer yauya in time, but iri wrong. So answer yaMwari haijudgwe netime, inojudgwa neunderstanding yako spiritual. Wakaipa anopindura futi in time, anobata nguva, but asiriye Mwari. So mindiro yauya kuti nyarara, anoramba achidanidzira kuti pane chaari kuziva. Chipi chaari kuziva? Ari kudanidzira achiti mwanakomana waDhavhidhi ndinzwi reyongoni, ngoni ndonyasha. Kureva kuti paari kunzi nyarara hapana ngona, apa hapana ngona. Kurati he knows the character. Saka akuti ndinzwi reyongoni nokuti munadzo. Saka any answer isina ngoni amusi. Answer ichauya muupenyu hwako ichita unakwa unoenda nokuti hauna kufunda. Asi Mwari iye anoti kudii? Ndinosimudza marombe, ndinosimudza marombe.
zvairi kutaura Chiva khona ukukhuluma. amabhizinesi apa anodzika Amabhizinesi ayehla lapha. iye haadaro Mina kaizijaba. anoti kana pane kudzikisirwa Ngakube kweshiselo. imiti pane kusimudzirwa Mina ukukhuluma kusaka. ukaziva kutaura kwake Ukukhuluma unoita mutendane nharo unoidza covid Yani ngikho kuti mwari wakapa vanhu kudya murenje kusina mabasa iri shutdown kusina anoenda kana kwaanoenda vanhu vakanhonga chingwa mangwanani ega ega handisi kuzovata nenzara nokuti ndinaiye anonzi elshadai iye anonzi jairi anopa anazvo muridzi wazvese kunika zvizito zvonke. so ukamuziva Ukabamazi. haunyaradzi Awutuliswa. mindiro yake unoiziva nekarekta yake Impendula yakhe yazi kanye ikhareta yakhe. karekta yake hombe Ikhareta yakhe enkulu. rudo Lunatho. ane rudo mwayo Unothanda uNkulunkulu. ayo saka ati there is no more condemnation Utakula ane rudo naupenyu hwako ngempilo yakho. ukanzwa anoti mwari hakugamuchire zvaunoita azviite Ukwenza vaudze kuti hamusi kumirira mwari chaiye uNkulunkulu sini. iye anoti iye there is no more condemnation for those who are in Christ ita nharo wakatsika pascripture ita nharo wakatsika pashoko rake so Bhatimeo anoziva kuti murume uyu ane ngoni saka any answer ikashaya ngoni mukati vanhu so mukati medu tine vanhu vakapindirwa nevanhu tine vanhu vakapindirwa nasatani tine vanhu vakapindirwa nemamiriro eikonomi vakaora moyo vakaneta nazvo ndauya kuzokuitisa nharo manje ndoda kuti uiudze situation iyoyo kuti there is no time kana situation ingachinje umwari wake. He is good all the times. So blind Bartimaeus vanhu vauya vakamuti cheer up. This time I take cry out more. Why nokuti atoziva kuti shuwa vatumwa zveshuwa. Nokuti even pamatauriro avo vati he is calling you. Kuda kuti vakutaura iye. Osa munhu akatumwa naMwari anotaura pamusoro pake. Haatauri pamusoro pezvake iye. But anofanirwa kuti iye Mwari wacho pamunyanga. Saka vakamuti he is calling you. Chimwe chinomupa kuziva kuti zvechokwadi vatumwa inotaridza kuti iye anounza mufaro muupenyu. Saka Bible rati wakabvisa jaketi rake ndokubva aenda kuna Jesu. The guy is still blind but ndiye akashedzwa. Haana kuramba akamira akati mutaurirei kuti situation yangu handioni. Iye ndiye angatouya kuno auya kuzondibatsira. But murume anonzi blind Bartimaeus akaenda kuna Jesu. Haana kurasika. Haoni but haasi kurasika nekuda kwekuti shoko rinoti thy word is a lamp unto my feet. But iye akataura shoko haakurasisi. Iye akataura shoko haakurasisi. Handizivi kuti akananga sei pana Jesu zvichidani munhu waakabondera pari but ndinonzwa kuti akasvika. Hamene wadi kutaura nenai nhasi ndaona wasvika paunofanirwa kusvika. Business riri kubondera yes but you get there. Basa rako rinenge harisi kupa pundutso yes but kudenga kuna Mwari you get there. Kana iye akataura shoko opposition haitatise kuti zviitike. Luke chapter 5 paakanzi kandai kwakadzika hongu vakabata hoyo zhinji asi Bible not the net began to break. Kurati pane zviri kupikisa zviri kubvarura mambure but hazvidzivise the miracle nokubatwa kwehoyo zhinji. So pane kubondera kunoitika, pane kudhumira kwazvinoita. But ndakanzwa kuti akasvika havana kutsanangura aibva aifamba sei vanonzwa kuti akadanwa aibofu kudaro zvichida pane paairovera but haana kumirira ipapo kuti handiri kumushaya handisi kumona. There are times in life yekuti uri kubondera
inga usikusvika paunofanirwa kusvika. Continue to take a move. Kana iye akataura ramba uchiita, kana iye achitaura ramba uchiita, iye akakudana akakumirira. Jesu haana kuti uri kunonoka, ichivana kuti pane paakarovera zvimwe nguva, but Jesu ane patience naye. Jesu anoramba akakumirira. Kune muchato wakakumirira, relationship ichiita sekunge inobondera, pane nyaya dziri kubondera so. But kana Mwari akati uri kuzochata bedzi, muchato unoramba wakakumirira, motikari yako yakakumirira, stand yako yakakumirira, ropafati yako yakakumirira. Jesu haana kuti wanonoka, but iye akaramba akamirira blind Bartimaeus. Kana Mwari ane patience nevanhu vari kubondera, vari kurasika, nokuti vakanzwa shoko rake uye vari kufamba vachienda towards him. So wakaenda akasvika pana Jesu. Wafika kuJesu. Ndokubva abvunzwa, Wabuzwa. chii chaunoda ndikuitire? Ufuna kwenzile ntoni? Remember, he was a blind beggar. Kunokuti waengaboni. Raiva dambudziko kuva bofu. Okwakunodhuwe kuva isipofu. Kuva beggar harisi dambudziko. Ukutwela sodhuwo. Yaiva solution panhau yekutsvaga mari. Yaisolution endhavi nekuti imari. But uri kunzi he was a blind beggar. Kuti wairi blind beggar. So Jesu anobvunzirei? Jesu ubuzelani. Chii chaunoda ndikuitire? Kuyini okufuna kwenzile ntoni? Nekuda kwekuti zvinogona kuita mufunge. Ngenyaa kuti ngoba kuyenza. Kuti munhu anonzwa comfort mumari iri kupinda mundiro. Umuntu uyazikhamfoti imali ingene emgqamini. Okanganwa kuti ndinofanirwa kuona. Ekhona ukuthi kumele ngibone. Pane munhu paanoitirwa zvakanaka. Kuno muntu lapha afika yenzela khona kahle. Amusamunzwa munhu anopiwa chigaro so. Umuntu ophiwa isihlalo so. Kuti ndiye mukuru wemaroja. Ngumkhulu wamaloja. Chitori chigaro ufunge. Ukukhomotwa. Chemukumirira kuroja roja. Utakubereka amaloja wona yimloja. Kutokwasikora chitoremeka kuti makadiko mudhara. Ukuthi ngikuthi awudlali mdala. Zvekuroja roja izvozvo. Ukuroja kuloko. Ufunge mukukundikana kwese. Akuisikana kwenu. Mune vanhu vanorespect vamwe zvekuti vasvika pakunzwa kuti kuti atova neimba zvonda akurwisa chigaro chavo. Kune dambudziko rinoti rikabata munhu rinomupfekedza comfort. Zvekuti anokanganwa kuti idambudziko. Kune challenge muupenyu. Kune challenge empilweni. Yekuti unosvika pakuimaneja nepakuijaira. Kuti uimaneja nokuijaira. I love examples. Pandimzekeliso. Patinoenda kumusha unoona mutemberi wangu ndomboshawo. Nhasi sekhasi sabona abazali ndombosha. Tinowanzofona tiri kuuya. Sijala ukufuna sithi sakuya. Saka mutemberi unopinda mukicheni utanga kutibikira. Uma kuyangena kitchen kasi kusipeyela. Tinogona kusvika vachirimo. Safike khona. Isu tikangopinda tikangogara almost 5 minutes. Singafika sasha 5 minutes. Pamwe teta kutobuda misodzi. Abantu sesiphumisa nembezi. Nekuda kwehutsi. Ngenxa yentutho. But ivo manje vanenge varimo zvavo. Ngenyawe khona. Havachabuda misodzi. Saphumile. Saka rendaifunza kuti vakasimba. Handa umuntu uqinile. Ndikazodiscover. Ndadiscover. Kuti ma-first days. Ama-first days. Vaitombobudawo misodzi. Vakaphumisa nembezi. Saka system yawo. Isystem yakhe. Yadamaged. Idamaged. Yakuwara. Silimele. Zvokuti vaaaccommodata dambudziko iroro. Accommodate dziko lolo. Zvokuti mudambudziko iroro. Kuti okuhlupeka mukoloko. Havasisina dambudziko. Akasika mutu. Vanotonzwa nesu tichangouya. Atizizayo. Kuti utsi hwanyanyo. Osapari pekuti dambudziko rikakuwandira so. Kuna kuti ukuhlupa nokutonda. Ukarirarama kwenguva refu. Ukaphila kwesikhathi eside. It becomes part of your lifestyle. It becomes part of your lifestyle. Unotonzwa nevanhu kuti idambudziko. Yachira kuti ane muthu. Muridzi warijaira zvako. Usingajairi. Unodya hako kuseni kwacho unodya kuma 12 half 11. Kuzviconfuse lunch. Ukuziconfuse lunch. Wozodya kumanheru. Usingatambama. Wait not lunch maudari exist. Havati lunch kuwa exist. Unonzwa loss. Uziloss. Pane kutambudzika muupenyu. Kuna kuhlupeka empilweni. Kwaunosvika pakujaira. Saka Jesu paanobvunza kuti chii chaunoda ndikuitira. Jesu ufuna kwenzile ntoni? Anotoziva kuti munhu aone. Uyakwazi kuti lokabona. But mukusaona kwako. Maonini kwake. Uchiri kuziva here. Yakwazi yini? Kuti mari iri kuuya mundiro. Kuti imali emgqamini. Haisi yekushanda ishoma kungopiwawo tsitsi dzevanhu. Umusi wabantu asekusebenza luchwayo. Vakuda kuti ushande yako. Sokuti usebenze yako. So ukajaira zvevanhu. Ukajaira kwabantu. Unogona kukanganwa zvako. Ungakusha kwako. Jesu anobvunza bofu. Jesu uzisipo. Chii chaunoda ndikuitira. Ufuna kwenzile ntoni? Kuratidza kuti unofanira kunge uchiziva problem yako. Unofanira kwazi problem yako. Because kusaziva dambudziko. Ukakwazi udhuwo. Ndo dambudziko hombe. Unodhuwo lukulu.
tine vanhu vasazive dambudziko rainaro. Kuna vana vasakwazi kudhibana abanalo. Anomuna munhu akarwara anoti kana munhu achirwadziwa Umuntu egule sizungu. anogona kutora ma-pain killers. Ngati ma painkillers. But anonzi ma-pain killers Kuta ma painkillers. haapedze urwere, Kaqeda umkhuhlane. anokubvisira pain, Akukhiphe ubuhlungu. otanga kurwara usingarwadziwi. Uqalisa ukugulisa ubuhlungu. That's why your ma-pain killers ese Ama painkillers wona anenge akanyorwa kuseri kwawo so ayebhale ngemva. kuti don't take them Ungathatha for more than 10 days for more than 10 days. without consulting a doctor. Ungabona udokotela. Sei vachiti usatori for more than 10 days Kodwa usithi ungathathi for more than 10 days. because unogona kusvika pakufa Uyafika lapho ngafa khona. usina pain Ungelapheki. uchi uri murwere. Uyisigulane. kureva kuti ma-pain killer Ama painkiller. ari kunokusustena panguva iyoyo Akugcina isikhathi naleso. wakamirira kuenda kuna chiremba, Ubelela ukuya kudokotela. nokuti haadhili nechirwere, Kadingi ngomkhuhlane. anongobvisa feeling yepain. Akhiphe ifilini yobuhlungu. So mamwe matambudziko akadaro muupenyu hwevanhu, Ezinhlupheko zinjalo empilweni zabantu. vanhu vakasangana nemapain killer Abantu bahlangana nama-painkiller. kuti achiziva kuti kunojaha kuti hai Ukuthi akwazi ukujabula ai vari kunoja pakanaka, amajibhi lehle. anoperemekedzwa ipapo. Yahlonishwa khonapho. Alright. Blind Bartimaeus Bartimaeus. mubvunzo waapiwa, Umbuzo awunikeziweyo. mubvunzo ndi mubvunzo wakapfara, Nangicathi umbuzo oluhle. but munhu wekuti aiwana mari Umuntu ayesithi wayethola imali. ari bofu, Sipho. kunoti akatanga kuona Akasi ukubona. haachapiwa mari. Kasanikezwe. Saka Jesu ari kuti chiita choice, Jesu ndiye zukhethu. kushaya mari waakuona Usele uzubona. kana kuramba uri bofu uchiwana hakuti mari zvishara. Uhlale ishopu uthola imali vijati. Ndiudze chine value mulife mako, Ngitshela kule vale empilweni yakho. but miyo ndokubva azviziva Bartimaeus wabakwazi. musaona hakuiti. Ungabona kwezi. Vanhu vanogona kukutungamirira, Abantu bakukhokhela. woenda newe somewhere Behambe lawo kwenye indawo. vakakubata ruoko, Lokubamba isandla. but kunzi auone Kodwa ukuthi awuboni. kune dambudziko, Kuloduru. ndokubva ati ishe ndoda ndione Wathi Nkosi futhi ngibone. chaari kudawo manje Akufunayo manje. kuona. Nikubona. Saka vanhu vaimuti nyarara Abantu bafaka usithula. vaida kunyararidza kuti asaonewo zvake, Bafuna ukuthi bemthusa ukuthi engaboni. but vaputi vachingomutungamirira neruoko. Uthi bona kumgcwesa isandla bekukhokhela. Ndaifungidzira kuti enemy yemunhu ari successful, Ngathi isitha somuntu ophumeleleyo. munhuwo ari successful, Ngomuntu ophumeleleyo. otozoona kuti nemunhu asina chinhu Ubona ukuthi lo muntu ongela lutho. kupa nekuti ave inspired nemunhu ari successful. Kulo muntu ekhuthaza umuntu ophumeleleyo. Just imagine kuti vanoona Ababonayo khanje. vari kuitira bofu jealous, Bayivela uqinisa kobijelasi. kuti vanhu vasingadi kuti ungokwanawo muprogram, Ngiyafuna ukufana uprogram so. vanofara uri paura. Bathoma lapho khona. Unozati ukaita house girl kana kuti garden boy, Uyaba kwazi ke kumukhathe boy. woudza varungu wako vanoshandira Uthi laba basebenzela amathi wakho. kuti ndada kupota ndichiwedzera zvidzidzo zvangu zvechikoro, Sefuna ukuthi vele ngidedele isifundo zami. vanotozva kuti unenge wauzvifarire zvaugarden boy, Baba kwata ungana ukuthi uzile ukhathe boy. vanokuwanzira basa. Bawuka basebenzela kulezi. Kuti havadi kuti uye ikoko, Abafuna ukuya khona ngale. vanode kuti urambe uri kuzasiko. Bafuna uhlala uphansi khona ngale. Ndo nature yemunhu iyoyo, Zineche yomuntu. kuti varefu Uthi abathi ndo vanovhara mupfupi zake. yiba bavalela ufitshela uzakhewe. Ivo vakareba kudhara, Bona bathi vanoziva kuti mumwe munhu hafaniri kuwana mukana. bathi umuntu ngamela ithole ithuba. Blind Bartimaeus, Bartimaeus wayisipo. maenemies ake Izitha zakhe. vanhu vanotoona, Abantu ababonayo. havadi kuti aone. Abafuna ukuthi ebone njengawo. Kunoti vane chavanosenza Kukhona abakuthisayo. potential iri kuno munhu asiri kuona. Ekufishele simuntu bengabonile. Tatsano vakaona vamwe mikana yaenda, Angabona imanyanya kuthiwa sihambile. bheta tikamuchengeta ari bofu kudaro. Kukhona sigcine isipho njalo. But ndinofara wakaudza Jesu, Ngithokozwa tshela uJesu. ndoda kuti ndione. Ufuna ukuthi ngibone. Jesu ndokubva amutendera kuona, uJesu avumela ukuthi ebone. but miyo ndokubva aona. uBartimaeus wasebona. Haana zvimwe zvaakakumbira, Akune into ayicelayo. nekuda kwekuti tine vanhu vatinoziva, Ingakuthi kunabantu sibaziyo. ane zvimwe zvaanozoda kuziva Kukhona angafuna ukuba kwazi. kana akuona Ungasebona. kuti ambenga achininyararidza ndiani. Anatidulisa. Oza chimwe chabloka blessing yemunhu Besingabone. ane maafter effects kuti kana zvandifambira Ngahambela. mumwe munhu anoita mbuva Uzawuzisa. ishe vakangondikomborera Nganguzisa. pana anofanira kubata shuwa. Khona kule ngikabi. Oza denga rinotoziva Izwi liyakwazi. kuti uyani mapromises aakatarisira, Unoona ithemba sakhelelelo. nokuti imagine kana waakuona Imagine nasubona. wozoziva kuti uyu ndiye anga asingade kuti uone. Uba kwaziwa ngade ngafuna ubone.
We are blessed to become a blessing. Kuti sibe izibusiso. Zvokuti ndingakazvinzwa kana watoropafadzwa manje. Umazi ubusisiwe. Zvinonakidza. Kuyathokozisa. Tarisai mukomana unonzi Joseph. Khailani uchakuta kuchishaya. Zvakareruka Kulula. kuti aregerera vakoma vake. Utekolera vafu wako. Nokuti anga ashefu. Ngoba wayese. Usapana kumwe kuregerera kunonetsa uchiri palevel iyoyo. Kukhona kukhona kushuka ngokulevel. Mwari ngakukomboreni. Kuti ngakumusisi. Kuti akuregerera kupfawe. Nokuti kunenge kunyima lift ukasanga naye wani mota yako kuregerera kunoita isi. Jose zvakamurerukira kuregerera vakoma. Nokuti vakasvika apa better position. Mwari ngaakusimudzire. Nokuti pane imwe level inorema kuregerera. Akakonzera kuti uine dambudziko. Osangana neofuti uchiri mudambudziko iroro. Unoramba uine chigumbu. But akasangana neumwari akusimudza. Zvinoita nyoro kuti mudze kunaka kwaMwari. But miyo chaanongoda benza. Ndoda kuti ndione. Jesu aiva munzira. Uye zita rake anonzi the way, ndiye nzira. But miyo waigara muside merod. Oza pane pamuti position yawakagara iyi. Nyasha hadziuye ikoko. Jesu is the way. But miyo waigara muside menzira. Kuroti anga akagara paside penyasha dzacho. No wonder Jesu paakapinda muJeriko hazvina kudhumana. Nokuti Jesu yake chete inyaya yekupinda munzira. But kuna tsana wangwari paside penzira. Upenyu unogona kukisa paside. But ndoda kuti udanidzire. Kuti Mwari ndakasendekwa paside nehama dzangu. Ndakasendekwa paside neurwere hwandinawo. Ndakasendekwa paside nekushaya kufunda. But manera nhasi ndoda kudanidzira kwamuri. So ndinofara kuti Jesu unonzwa. Chakagonekwa naBhatimiyo. Kukunda vanhu vakawanda. Nokuti kana vakawanda vaimunyararidza. Iye ari one. Akazodanidzira louder than them. Kurati battle yaakarwa yekutanga. Kubhita voice revanhu vanoona. Kuona vanoonawo. But pavoice aramba kukurirwa. Oza mulife une zvaunokundwa. But make sure kuti Mwari wakuwanira nyasha uye nezvaunogona. Vanoona vamunyararidza. But pavoice ibofu hake. Bari mukomana unoshedzera. But ari kugona kushanda nezvinoshanda paari. Meso haoni. But muromo unokwanisa kutaura. Kureva kuti pane chiripo paupenyu hwemunhu chaunofanirwa kushanda nacho. Chinoita kuti ugone kusimuka. Hatingafanane tese hatingaone. But pavoisa Mwari ngaakuwanire nyasha. Hongu tese hatingakave bhora. But maoko ngaabate zvinoendeka. Tese hatingabate nemaoko zvinoendeka. But Mwari ngavakupe njere dzakarongeka. Blessing iri pana Bhatimiyo ndeyekugona kushanda nemuromo. Inondoendesa paKalvari. Kuti kune mbavha yakanzi naJesu tiri kuenda kudenga. Tiri kuita tiende kudenga. Kutaura. Yangoti Ishe kana maakuuya mumambo yenyu mundirangarire. Ndobvanzi tiri kuenda. Kura zvimwe zvese akakundikana. But pamuromo. Munhu akawana denga nesasi chemo. Kutaura kana kuchipa munhu denga kutaura. Akatonzi tiri kuenda. Chagona chii? Akumbira. Ishe kana maakuuya mundirangarirewo. Ndobvanzi tiri kuenda. Chatadzai muimbavha kusaidhi kusaenda chii? Kungonyararawo zvake. Mumwe achitaura iye akanyarara. Pane kumwe kunyarara kunokupotsesa zvinhu. Vanotaura vanoti a closed mouth is a closed destiny. Gona kushaura muromo wako. Haungagoni zvinoitwa nevamwe yese. Bhatimiyo haoni sezvinoita vamwe. But kana pari pakushedzera ine chaunofanira kuziva. Kana waziva kuti uri bofu shedzera. Ukaziva situation yako unofanira kuita naro.
usadzikame zvinhu zvakadai izvi. Ungathumi izinto zinje. Mamiriro akaita mbeko haidi kudzikama. Indlela engayidzaka Usakope system dzevanhu. ungakopi system zabantu. Nokuti vanhu vari kutopembera. Abanye bathokoza. Havangatsanye newe. Abanye bazira nawe. Asikana dai mabatirana neni. Amantombazana vanhu vabhulanani. Ishu yemarriage yangu. Ishu yemarriage yangu. Ingoni kubuda pachena kuti yako kwete yawo. Wena Wega haoni kuti panotinetseya. wega kuti kuyahlupha lapha. Yangu. Eyami. Iwo vane yawo. Bona lele yabo. Iri right. Right. Iwoti yangu. Wonke yami. Woti vachamira sadza. Bathi abazakeluku. Iwo vakatoudzwa kunzi yemumwe hairambirwe sadza. Unenge unotarisira ukamukhayileyo kuti ndiye achazomira panzvimbo. uyodza kumenda wenu Uregere kuzvidisappointa mudikani. ungadisappointa mutsanana Muromo wako ngaushedzere. ukaumemezi Batimiyo zvinotiratidza kuti aiva mwene waTimiyo. waiteso haitakati Zvichida nevakoma kana vaning'ina unafu wavo kana mudhara wacho Timiyo aripo. kunotala Timiyo ukona Ati ega ndiye akudanidzira. yena yeka unomemezayo Apersonalize anyazo dambudziko nderake. uduveko lwakhe wakwatuti Kosa dambudziko waziva kuti nderako. uduveko watumwa lwakho Muromo wako haunyarari. umlomo wakho awuthuli Une vanhu wakatarisira. kuna vantu bakhangeleleyo But vanoona ka. kodwa bayabona phela Iwo waona. wena awuboni Saka iwo ndiwo unofanira kuchema wena mo. ngomele ukhale mo Uchikwinidzana nevanoona. ubitisana nabantu lababonayo Vamwe zvinhu zvavo zviri right. abanye izinto zabo zirayithi Unotongoona kuti zviri right. yakuti kurayithi But ukatarisa zvako. ukakhangela kwakho Don't act the same way. ungayenzi okufanayo Saka David akatamba zvine difference. uDavhidhi wayenza kula masuku Nokuti aiziva Mwari kwakamubvisa. ngoba ayekati unkulunkulu wamukhipha ngaphi Nokuti pakauya Samueri kuzozodza. wakwakuyakho uSamueli kuzogcoba Iye anga asipo. yena wayengekho But nekuda kwenyasha dzaMwari ayinomusa kankulunkulu akamirirwa. wamelele Akazodzwa. wagcotshwa Achibva kumakwai. esuka So ezimvini kana areke yaJehovha yakuya. ngamuchoko chankulukusisa Haatambi zvinofanana nevamwe. kadlala okufana nowabanye Anotamba with a difference. okula masuku Nekuti unoziva ngokuyazi kwaakabviswa naMwari. atitsva kuna nkulunkulu Iwe ukangoziva chete. wona ungakakwazi kuphela Haudi kupushwa kuti act with the difference. afuni kukutenza kula masuku Ukaziva situation yako. ungakwazi isimo sakho Haudi kupushwa. afuni kufukwa Haumirire kalenda. awumeleli ikhalenda Kuti pa 10 days kuti dzekutanga kuti kwegore. zokutala komnyaka Wakamirira 10 dzekutanga. omele ithini zokutala Pano uchiitei. lapho usenzansi Neupofu hwese. nokufungakuloko 10 ngadzikuwane uri mune dzako. Nokuti unainyaya yakabata upenyu hwako irikuremera. engadhulilake kutsindayo Act with the difference. nezokula masuku Kana pari pakuimba. nakusekuhleleleni Vamwe vane kavoisi kavanochunazo. abanye vane kuyivoisa vakushunayo Rabatimi harina kucho rakaita lauda. ekabhatimalishinani labalawu Unoona kuti kumwe kuita lauda kunoattracta Mwari. okumalauda kwathatha unkulunkulu Nokuti havaimunyaradza. lava vemthulisa But iye paakaita cry out louder. yenememeza kakhulu Jesus stopped. ujesu wahamba Kuchema nezwi repamusoro. okumemeza ngezwi liphezulu Kunoita kuti iye amire. kwenza ukuthi ineme Situation yako isimo sakho lesi usachifananidze nevamwe. ungafana singabanye Vanogona kukunyepera. vangakutambira amandla Tiri pamwe chete asi asi ndawonye siyafana takasiyana. sichinyeme Tine kwatinobva. kukhona lapho esuka khona Tine kwatatobva izvozvi. kukhona esisuke khona Tine kathesi mawiri atatoita kuya kunendlela panapa. esibuye Tine ngayo madzokerero atichaita. kunendlela Tine esingaphinda ngayo dzimba dzatiri kutonopinda. Dzine kunendlela nyaya dziriko. Kunendlela So kana wauya pana Jehovha. sakuza kunkulunkulu Act with the difference. yesu kulo masuku Tongera tichiudza vamwe kuHarare. chona china abanye harare Kuti vamwe makaberekerwa muno muHarare. abanye lazara lapha eharare Vamwe takauya. abanye seza Saka tine kadifference. silo masuku Ende mawiri atakaita akatosiyana siyana. indlela eseza ngayo ichiyeni Even muri pabasa. indlela isemsebenzini Muri pasame company. ndikusemkhambani But mapindiro amunenge makaita kodwa indlela elandela ngayo akasiyana. ichiyeni Mumwe wakazongofonirwawo nehama. omnye wafonda isitoro Kwashota munhu 1. ushota umuntu eyi-1 Ukazopromotwa kwapromotwa. ungapromotwa Kwete nekuti wakakwalifya. hatshi ukuthi wakukhwalifayile Wakangonyarwawo nevamwe sekuru se. akuhlonipha Wakutanga kunhu ane mapepa muofisi. yenza ngami lakaphethe ofisi Kana wakunamatira basa rakadai. nosengeza umsebenzi wawo jesu Play with the difference. kazi lo masuku Hausiriwo waidiwa. asuwa ofunakala Wakatozviziva kuti ungosiriwo waidiwa. uyakwazi asuwa Waidiwa haana kuuya. waifunakala kakuyana Iyo ndokubva waenda ipapo. wena uhamba khonapo Ndokubva wanozorora zvo. watuphumula
Ndakambonzwa komana achitaura. Zvakafana vekuruma. Sorry inenge rafu bandakanzwa achitaura. Ngani rafu. Mukomana achitaura so. Akuita kuruma. Sanzi munhu ndakarora. Umtenge mtete. Asiri wanoda kurora mai. Asiye kanifuna kumthatha. Ngati munhu engane matemba iyo yasete zvokutamba. Ndakanzwa achitaura. Ngeza vekuruma. Hanzi asiri mai. Aisuye. Mwangu amene kwakazenda. Akazohaya ngati. Pandakazoona uyu. Ngabona lo. Osa anenge sabu. Omani so. Oh, mwana sabu kana chita uma. Kana ukita pray ita uma kuweza tuli sabu sheshua. Bro, tetlema differences ati now. Sinomashungo esilawo. Sekuthi ukachengwa ukaona nyasha zamwari dzakakuitira. Uthi ngapha ungabona umuntu owazi uNkulunkulu. You worship with a difference. Iyadumisa nomashungo. Wamwashiba zvineka rhythm so. Abanye hlelo kuloku yiridi. Izwi ngariende mwari akunzweyo. Ilizwi lihamba uNkulunkulu ekuzwe. Ita izwi riri outstanding. Ngoba lelizwe elibalula mashungo. Jesu akamira. uJesu wama. Anzwa kushedzwa. Sezukumemisa. Akamira. Wama. Anozviziva kuti iri izwi. Yakwazi lelizwe. Ndiri munhu ane problem. Ngelo muntu oloduro. Mamwe mazwi ndiri kwanzwa. Amanye mazinyawo. But iri voice. Ivoice le. Munhu ane nyaya. Umuntu unendaba zakhe. Izwi rakho ngariattract answer. Izwi ngarimise mwari musishweni dzakusangana nazo. uNkulunkulu kusishishini osangana nazo. Jesu waibuda muJeriko. uJesu wayiphuma eJeriko. Akasiya miracle yekupedzisira. Wachisa isimanga sokuqina. Yemunhu anga ashedzera. Esomuntu ayimemezile. Mukubuda kwauri kuita mugore rino. Ekuphumela kweza kulumnyaka. Ndoda kukudena kuti udanidzire. Ukukala ukuthi umemezile. Usangane ne-last minute miracle. Usale last minute miracle. Tine vanhu vanofuta kuti zvinoitika nekuda kwetime. Kuna vantu vakanga kuti kwezakaya ngenyaya yesikhathi. Aiwa Mwari wedu anoita zvinhu even mutime yasikatarisira. uNkulunkulu ayizimezele ngesikhathi ongasikhangeleliyo. Ndakazviona kubhora iri. Kuma nebhoreni mina. Imwe timu dziri pa-0-0 so. Zoku-0-0 so. Vamwe vakutobuda muground kuti kumeground kuti takazonzwa kuti pena. sezasapena. Tikazwa kuti rakohwa. Sezasasebethohlile. Last minute. Last minute. Iri dangerous. Iyingozi. Inoendesa mukombe. Ihambisi. Trophy inoenda mu last Trophy minute. yahamba last minute. Iwe unogona kutora umwe mukombe mu last minute muno. Last minute. Izwi rako ngarigoyese muchato. Danidzira nezwi kuna Jehovha. Mwana ubva mai mukati muchato zvinhu zvinotora time so. Ungati muchato unothatha isikhathi. Aiwa zvitori time. Authatha isikhathi. Chinhu chatinofundzira chinoda time. Ende ngauti kufuna isikhathi. Chinhu chinoda mari zhinji mutime shoma. Into efuna imali eningi. Nokuti chimwe chinhu zvinotora time. Enye into ethatha isikhathi. Pane pachiunganidzwa mari. Ukuthabisa imali. Zvino ukaiwana yakaungana. Ungayithola ekutheni. Wakutaka time kashoma. Sokufuna ukukhanya kuthani. Iexample yezvangu ini manje. Umzekeliso wezinto zami la. Intakaronga muchato 1 week. Nasho umchato 1 week. Next week yacho ndachata. Next week yakho ngachata. Marongera atakaita. Ukuhlelesa kwenzani? Mwari marongera vakazviita. uNkulunkulu ukuhlela kwenzani? Pane vanhu vaakaudza. Kuna vantu abatshelayo. Chatisaitsana. Chatisanu kotlo. Mufundisi arikuparidzana muchato. Umfundisi wathumela ngachadaka. Ngachate munhu. Ngachate lo. Ndobva panguva 1 phone call. Kwawe wankolo. Tirikuda kuti muchate. Simuntu uchate. Ndikati manje zvingaitwe zvarini. Kungaizwa kwati. Zvikanzi kana mangwana. Ngoba kusasa. Ndikafuna kuti munhu ari kujoka. Atatu mtajoka. Zvikanzi endai kuwestern union. Hamba neWestern Union. Ndikaona mari yacho yauya. Nawe imali yakho asikile. Sana ndangopa muziziso. Sezviza ziso. Kuti uyai kumuchato. Vane mtatweni. Next week. Next week. Vemasteps vakaita emergency. Ava steps waizi emergency. Anotangwa neusiku neusiku. Hayi ngakasekusuka nseku. Emergency. Emergency. Kune last minute miracle so. Yekuti vanhu vamuchinorongwa gore rese. Kushekeka wote. Bhebho rati Jesu aitobuda. Jesu ayi. Kunoti vanhu vaitoshadzira kuti apedza neJeriko azvatopera. Havana kuziva kuti paakunobuda kumapeto kwerodhu kune tsano vari kusangana nemumwe munana. Hama dzangu ndiri kuparidza Mwari anoshamisa. Ndiri kushumira Mwari unoita zvishamiso. Asingalimitwe nenguva. In this time and in this season, may God give you a last minute miracle. In this time and this season, Mwari ngakupe last minute blessing. Unozava kuti munhu anoswera achitambudzika kuti ndopinda neintaundi handina mari yekombi. Umuntu uya achitume kuti nyangaita netaunda ndina mari yekombi. Rinogona kuzodoka nemotikari nyowani. Ringatona sezvokoteji. Izvi hazvo kuparidza chete kai. Asi kukuchumaira kupera. Ndakasangana nazvo. Zachakana nako. Hama dzangu kudenga kuna Mwari. Ezviri kuno kuno kusoko zake. Pane last minute miracle. One last minute miracle.
Wanachita hapasi sina chapela. Sita kusela sokupelira. Just like to Buddha, he was living. Sepuma sehamba. But akaramba kubuda ne munana omwe muno. Wayala kupima zesima. Ramba kubuda mugore usina kubata munana wako. Chichadena munana wako ndecho kuti uchadanitsira manera basi. Ndokubira tisimuke tidanitsire kuna Mwari. Kuti Mwari ndiri kudawo maziso. Yekuperekedzwa nevanhu ndaneta. Yekutakurwa nevamwe ndaneta. Yekuitirwa zvinhu nevamwe ndaneta. Ndakuda nyasha dzekuitawo zvinhu zvinobatika. Ndakuda nyasha yekuita zvinonzi zvangu. Ndakambogara muGoshen kwenguva refu. I need to move into my own Canaan. Ndiye Mwari weGoshen, ndiye weCanaan. He can bring that shift into your life. From Goshen to Canaan. Kumbopirwa kusvika palevel yekupawo. Kutambidzwa kusvika palevel yekutambidzawo vamwe. Kubatsirwa kusvika palevel yekubatsirawo vamwe. Kupiwa hembe kusvika palevel yekugorera vanoshaya hembe. Mwari unozvigona izvozvo. Last minute miracle, let us be